kusangana kwatiri kuita zvakare vanhu vaMwari. Nhasi ari 31 March 2026. Ndangoti regai ndimhanye neupdate maererano nemwana ari panapa. Ndofunga makaona masvondo adarikayo. Tine vhidhiyo ratakaposta isusu tichiti mwana ari kutsvaga help. Saka tati tikurukure namama tinzwe kuti mwana ari sei uye iye iko zvino izvi zvasei. Mama, chekutanga ndakuzivisa kuti muri kubuda paTV. Ari sei mwana? Mwana anani pane zvanga ari pakutanga. Unotenda vanhu vaMwari muri kuita basa. Rambai makashinga mwoyo, mwana atochinja zvokuti ndofunga pavhidhiyo rekutanga makamuona mwana asingagoni kufema nemhino dzake. Iye zvino akugona kufema nemhino dzake. Unotenda vanhu vaMwari, rambai makashinga. Right. Vanhu vangade kuziva kuti makaenda here kuhospital? Ndakaenda kuhospital. Kuhospital ndo kwaari kuwana rubatsiro kazhinji. Ari kubayiwa mainjection, ari kubayiwa kupfurikidza nemari dzenyu. Ndanga ndisina pekutangira, asi iye zvino ndaane pekutangira nekuti muri kundibatsira. Atobayiwa mainjection 3. Iye zvino ndakanga akabayiwa rekupedzisira re3 nezuro. Ari kuda kuzobayiwa mamwe acho 3. Saka madhokota nezuro akamutora ropa vakati muropa make muri kushota hanzi vitamin D here nemacalcium. Saka anzi ambopuwa izvozvo kwemwedzi wese, odzokera futi naye kuchipatara musi wa27 April. Chipatara chamakaenda ichi mama, chipatara chipi chacho? Chipatara chegavhumenti parirenyatwa. Parirenyatwa Group of Hospitals muno muguta reHarare. Handiti kai uri sei? Uri bo? Tauroka kusununguka mwana utaridze vanhu vari sei gomba? Vari bo. Alright. Ndofunga murungozvinzwira muri Zimbabwe mama vachipupura nemuromo wavo basa ramuri kubata kwavari ravari kutenda. Mashoko ari kubva mumuromo wavo haasi mashoko atavaudza isi kuti aiwa izoti zvakati zvakati. Isu hatiite izvezvo, munhu anotaura zviri pamwoyo pake. Zvichakadaro mama, kune vanonzi vamautsi vati mautsi vari kunze kwenyika. Vamautsi ava ndakavanziva inini kuburikidza naBishop Kelvin Nyamakanga. Ndofunga muri yeZimbabwe vazhinji munoziva Bishop Nyamakanga. Aiwa, there's no need yokuti kana kuti itaure zvakawanda, munovaziva kuti aiwa ndo vari kupisa zvamanje manje. Handiti ka pamabhishop ari muno muZimbabwe. Ndo vakandibata vakati vachibanda vabatwa navamautsi vati mautsi vachiti varida kubatsira mwana. Ndobva ndataura navo vamautsi. Saka naizvozvo vakatumira mari iyo inosvika iyo $800 kuti ndiite sei, ndikusvitsei kwamuri mimi mugone kubatsirika nemwana. Saka mari yacho ndinoda kuti ndikutambidzei panapa. Inini hangu ndenda toiwerenga kudhara ndiisa muhomwe. Saka inini muidzokorudzoku iwerenga kukonfirma kuti i800 zveshuwa here kana yakadarikidzisawo. Unokurasa mwanangu, unokurasa. Saka mari yacho ndiyo irapo. Tinotenda munhu waMwari. Mungoivherify. Aiwa ndokurasa wawerenga zvakakwana. Alright. Neno mashoko enyu amungade kupa ekupedzisira kune vese vakakutarisai, musakangamwe zvakare kuvapa nhamba dzenyu kuitira kuti pana vamwe vanenge vachiri kuda kuunza rubatsiro nekuda kwokuti mwana haasati asvika pakupora. Wapei mashoko ekupedzisira nenhamba dzenyu zvakare. Ndinongoti mwana chimiro chake machiona, haasati asvika pakupora, achikuenderera mberi nemadhokutas. Ndinenge ndichingokuupdatai vanhu vaMwari kuti zvaapapi, pari kudiwa zvakadini. Izvozvi nemari yandapiwa iyi ndinomboshandisa zviri kudiwa. Saka nhamba dzangu ndidzodzo 0773
0721 649 dzokorudzai zvakare 0773 721 649. Alright, muri yeZimbabwe muchidimbu ndofunga ndonyi nhau ngatati timhanye tikupei update. Regai nditore mukana unoyu kutenda imi vatsigiri vechibanda media vanoshare mavideos edu, nekuti dzimweni dzenguva munhu anogona kunge asina mari yekudonata but anoshare video. Ashare video zvichaita kuti rionekwe nemumwe munhu ane mari obva azodonata. Handitika Bishop Nyamakanga ndinokutendai, vamautsi ndinokutendai, ndonamatira kuti Mwari vazadzise zvishuwo zvenyu zvemwoyo yenyu. Handitika vana chiremba muzvipatara umu. Handitika toda kukutendai. Handitika kuhurumende toda kukutendai zvakare, because ndakanzwa namama vachitaura iyo vachiti zvoni mainjection abayiwa mwana aya matatu makati haasi kuzobhadhara mari mahara. Handiti ndizvo here amene confirm kana ndogona kundikanganisa? Saka hurumende ikoko ndoda kukutendai kuti aiwa rambai muchirangarirawo muchitirangarira, nekuti tine dzimwe hama dzedu dzisingakwanisi kuita sei kubhadhara mishonga tichinge tauya kuzvipatara, asi makaratidza rudo makabaya mainjections mwana pasina muripo. Mainjections acho ainzi mari. Toda kuti vanhu vazive kuti hurumende yakabatsira zvakaita sei. Injection rimwe chete riri kuita 825 ari matatu. Alright, aiwa vachazoveka zvavo vega. Ndofunga manzwa kuti injection imwe chete rakaita 825 but hurumende yedu yakaita sei, yakawanika iyo ichibata basa guru pakurapa mwana. Handitika ndofunga ndo mashoko enge ndinawo panguva inoyi. Sangakangamwo zvangu kutendo andi vangu handi ndo wakabata kamera handi murise handi ndiripo hangu chibanda. Aiwa Mwari vakuropafadzei, vari zvondotisarai zvakanaka.